vanenge vaita zvinofekesa, vanenge vaita zvinonyadzisa. Ngatingovapei maruva avo vachiri vapenyu. Right now, nekufuta kwangu nekuita sei, I am sure ndikapa phone number. Men that want to be in his shoes, they will call. Hello, ndiani wangu? Sisi msanditi maishiteme ndonzolinda ndiani. Hey, hello, ndiani wangu huyu? Tekuti tumirai masekete, tumirai masekete, tumirai manu pictures, tumirai anything. Itai something ngoti nyika irambe ichinakidza. Tumirai atikere. Don't be on my video, don't be on my video. Whatever you are doing, just show Twitter. Anything that I'm doing, let's burn everything. Let's burn everything. So to do those steps, do those pictures. Itai zezi zvamunogona kumupinde pama MCA is a monthly comic awards muchapi one anywhere one and only comic pastor. Iwe endi muredzo akatumira munase kutemba izvozvi okutopa atumirazve chero une mhuro unovata pazvitozvirasha yane menosarudzira paruva Diani andikunzwa kuti Diani and I never invited anybody. Who is this Diani? andizvivanzi unopenga here haushande zviniramukira kubasa nemanje naiveduwe kudi Mbiri yako erengaenda simuna nenga igadzira kare on Facebook, on social media, kopi kweswa mune muri tinenge tichingokutera iko kuti tiona zvamunenge muchiita sei zvamunenge muchiita. Asi winner we-male celeb of the month pakeda makwikwi eda kuti ite tai vakazongodanga ake masoksi ichinotorwa iona endi murizo ndikushamisika nhasi munhu azotaura nhasi kuti ndine nhumbu ya endi yaimwe mutsvene ukataurisa nichakuita wastana wachinzwa tumirai anything, itai something ngoti nyika irambe ichinakidza. kana tabudisa zvinonakidza imimi mukazvifarira tinodaza kuti zvino tiri kushanda dewatunyarazva. This year is an exciting year. February we bring love. Tukuti tumirai masekete, tumirai manu pictures, tumirai anything. Itai something ngoti nyika irambe ichinakidza.